Hello and what's up fam, you're welcome to our YouTube channel. When I got boys pane video rekupisa ma streets remusikana yanga muchiona ari kurova madhanzi kusvika hembe dzese dzabva mudare akufara una kushata kutamba kuna kushata but panenge kamutambiro so kasingazongoite pakazara vanhu picture chaizobude zviripo hamenocho munozoona sechingodropaiwo kama comments eni comment section and kana first time yakukama across our channel, please subscribe. Please subscribe and ring the notification bell for more videos.